John 20 from verse 24. John 20 from verse 24, and I'll read. But Thomas, one of the 12 called Didymus, was not with them when Jesus came. The other disciples therefore said unto him, We have seen the Lord. But he said unto them, Except I shall see in his hands the print of the nails, and put my finger in the print of the nails, and thrust my hand into his side, I will not believe. And after 8 days again, the disciples were with him, and Thomas was with them. Then Jesus came. The doors were shut, and he stood in the midst and said, Peace be unto thee, unto you. Then said he to Thomas, Reach hither your finger, hold my hands, reach hither your hand, thrust into my side. Be not faithless, but believe. And Thomas answered and said unto him, My Lord, my God. Jesus said unto him, Thomas, because you have seen me, thou hast believed. Blessed are they that they have not seen, yet they believe. Dinamati, Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen. After Jesus amuka pa resurrection, wakapia kwenye mambo ya ziti, Thomas was not with them. Saka Thomas wakashitwa vangeli ne bamwe bake ndokuvabuda pachina kuti nina nditende kushikanda saka ne ma conditions akaita se aya ngaisa roko rwangu zvigoro zvake paakaroverwa mumaoko noparutiva ndopedzi patinogona kutenda. Saka Thomas mutendi anoshanda nemavhii 11 haangobvuma message but anoda zvetangible zvinobatika kuti agone kugutsikana. Now iripo pakunamata Mwari ndeyekutenda. Faith, nyaya yekutenda, is the evidence of things not seen. Zoreva kuti level yekutenda inofanira kudarika maconditions aipiwa na Thomas. Bible fundira kuti without faith you can't please God. Pasina kutenda haugoni kufadza Mwari. So Thomas anakusvika pamastandards angadiwe neshoko yekutenda kuti agone kufadza Mwari. But the shocking news and challenge about this scripture ndeyekuti Thomas wacho asina kusvika palevel yekutenda kuti agone kufadza Mwari. Jesu akauya mumba na Thomas nomwe vadzidzi akamutendera kubata parutivi, akatendera kuisa maoko ake muchigoro. Thomas akawarirwa nyasha dziri outside my conditions nekuti Thomas wakatenderwa kuti bata apo. Yeti nawe yekutenda ndeyekutenda usati wachibata kana kuchiona. Ini padakakura pataiwa kuchikoro taiudzwa kuti kana formula iri wrong, surely the answer will also be wrong. Munhu akarasika road yekuenda kutown akananga kuDulawayo Road, zviri pachena kuti haachagona kusvika kutown. But nyaya Thomas ndeyekuti kutenda maari kusimo, but akawarirwa nyasha dzekuti akasvika pakubatiswa. Nokuti ukaverenga a little bit down pazasi pacho further nescripture iyoyo uchaona kuti Mary wakaenda kuguva achida kundoona Jesu, akada kumukundira ndokubva anzi usandibata nokuti handisati ndaenda kuna Baba. But Jesu yeye achamuka asati aenda kuna Baba akasvika pakuzvideredza zvekuti akaita sekunge asiyana nemaconditions aanoda aangorambira vamwe kuti usandibata, obva ati kuna Thomas bata. So zviri kubatwa na Thomas zvarambirwa vamwe kunzi usandibata, but iye atenderwa kubata. So nyaya ipapa isekuti Thomas was a great believer. Anthony this title yandikati is a doubting Thomas, munhu anozikanwa nekuti haangotendi. But iye usanyanyotenda stereko ndiye apiwa mukana wokunzi bata hako. Kogoita vamwe vakamukira kuguva raJesu mangwanani vakada kumungundira vakanzi usandibata. Zvoreva kuti kune zvinotobatwa nevamwe kwete nokuti vanogona kana kuti vane shungu kana kuti vakarongeka kana kuti vanotenda, asi kuti Mwari avawanira nyasha kuti
kubata ozvo. Ndakati papa ndopa kuita challenge. Zvikuru sei vanhu vakawadiwa zvipo zvekunyora mabhuku. Zvimwe zvinhu zvaakangowaniswa naMwari by grace. Usiri uchenjeri hwake. Kana akuda kutsanangurira vamwe, ndiye anomira kuti 8 ways how to make it. Iye haana kana one way yaakashanda nayo. Mwari vakamuwanira nyasha. Akaberekwa mumhuri inazvo. Akamurayita on the platform on the grace yevabereki vake. But kana akuticha vamwe manje, anotanga akutsanangura zvokunyezonoti hakushidiki. Imagine kana ari Zakeyo akapiwa mukana wekutsanangurira vanhu pamusoro pekuenda naJesu kumba. Haana zvakawanda zvaaifanira kutaura. Why? Because haasiri akaona Jesu. Bible knows Jesu wakatarisa kumutanga akaona Zakeyo. Saka Zakeyo hauna kuona wakaonekwa. Saka kana wamusara wakutsanangura kuti how to host the Messiah, how to attract him, wakutinyembera nokuti wakaonekwa usiwo wakaona. Nyasha dzikaitirwa kana dzakutsanangurwa nevakaitirwa nyasha dzacho vanoita sekungambe nokufunda striko kwakaitika. I've seen this in life. Tine vanhu vanisa much effort muzvinhu vasina kuachiva anything. Pane vanhu vokuti unogona kumupa advice utsaiwa tsanya namata kuti ndichibude ndozvaanotogara achiita zvisikuda. Kogoita vekuti havana much effort muzvinhu izvozvo, but things they happen anyway. Zviriko zvokuti ukada kuti utsai kuzviita, you can start kuti usvike pazviri. But there are some people vakangowanikwa nyasha naMwari vakapinda pazviri. Thomas is a doubting man. Oza vhangeri izi kuparidzira vaveresangano vakaoma paridzira kufundisa anotoparidzawo. Imagine Thomas is an apostle ari kuparidzirwa nyaya yefaith iyo bhati nakutenda. Oza kutenda kukazobata ari bishop unonetsa. Asi manoisangano Thomas atori apostle vanhu vabuda pachena kuti zvinoda zvinobatika. And it's what I respect Thomas, although having this element of doubt, but he remains in the team. When the Bible not to Thomas was with them. Without the ambassador, but he which part asked Buddha, and you don't speak that you want to jack, you tax the pastor to ask Palo and tell us. If I'm not managing sometimes in church, we look down in others. The double things work. So when the ordinary one, I wish Papa Level when I was telling you, damage. Wakunya kwa sasa shikaiko kwa vachazoshika, but in a very certain level. Vafana manika all of examples. I'll give you this one. Nakabona vafana vaifamba pamene pangu kurokesheni. So one wacho ndiye akataura kuti ndinoona mabhebhaya kabogacho kupakaramba kabiki. Ndakaita pfungwa kuti saka kadika kakane discipline akadi. Svikabuya muchena zvinda alipa understanding yokuti aiwa kanoda vasati kakuzvinzwa chete. That's why I love this teaching with Ibn Umar. We can differ per level of knowledge, per level of faith and understanding, but you know, actually common. Let's treat each other as a brother. Matthew chapter 4, Mark chapter 4 verse 8, the parable of the sower. You know what I teach you? Kushpaka kushambewa kanaka, ikaenda kwa ivura kanaka. Iko yaka kura ikawa 100-fold. Imo ikawa x-60. Imo ikawa less than 30. Uchapta tuma categories 30, 60 and 100. A good seed, a good soil, but in a different by yield. So about to get 30. Yeah, unakuwa na ufuti potential kushika pa 100. But yaka kumira pa 30. Kwa nini kuti bad seed? But mungu yaka saka nema witika sasa kuli wash kana, but in good seed, pa good soil. So there are times you put a level of knowledge, understanding, level of faith. Ne jino jingaitwa na mwalimu upendo wevani. Jino kuna msiana. Jino kufanana bana wa Bwana. So timu ya
mumasati ane greater knowledge but vanoziva kuti anoda but kungoti zvinhu zvaangazvinzwisisi. Amen. Mwari anonamatwa kumachechi kwese i1 but nyangwe mwari wacho ari 1 haaiti zvakafanana namachechi azvo. Zvoti zvimwe zvirikuitwa naMwari kune imwe chechi unofunga kuti haasiri because pavo kune kusingaiti kwezvizvo spiritual. Why? Nekuda kwekuti kuopareta kunoita Mwari munzvimbo nenzvimbo kune chekuita nekutenda kwevanhu munzvimbo yacho. Bhaibheri raburinoti Jesu wakaita minana mishoro muGarirea because of their unbelief. Kwete nekuti aiva Jesu ari different, fake or munyowani, the original Jesus, but ane a testimony in negative kuGarirea. Zvanzi wakaita minana mishoma kuGarirea nekuda kwekusatenda kwavo because of their. Now the level of faith determines the greatness of God in a certain area. Kwete kuti Mwari wacho ari mutsauro wevanhu ane chechi dzaanoda, ane vanhu vaanoda mafavorites kudarika vamwe. No, it's not a respect of persons, but he operates with the dimension of faith. So, church ya Thomas, congregation ya Thomas, the other disciples, the other apostles, vanu accommodate mumwe wavo yangabuda pachena kuti level yezvikiitwa Mwari unogona kuita chinhu nemumwe munhu chandinogona kusazaurirwa kana kusatenda, but hazvinoti hasi Mwari inyaya yekuti handizvizwisise uye handizvitende. Mwari ane zvaanoita nevamwe vanhu. Remember Jesu achifamba achiuya kuBhote nevadzidzi vake havana kufara, vakakwenyana vakavhunduka vakati chikoko. Pandakamanzwa zisicho chaivo ari Jesu wavakatevera makore esati, but pane kuopareta kwaakaita kunyowani. Why? Because Jesu aida akada kuparidza ari mumvura aikumira bhoti raPeta. Luke 4:5 vakakumira bhoti. The same Jesus asiwa nebhoti havana rimwe raakakumira akatera chifamba pamvura. So Mwari wacho akaita zvinyowani anototyisa. Bhoti nekakujaira kuti aiwanoita izvo, Mwari anongoita izvo haasi Mwari. Tine vanhu vane kutenda kwekuti ndikafa ndichaenda kudenga upenyu hwangu huchaita musha, nevanhu vaakutenda kuti Mwari wacho ndi pano panyika anoita kuti zvinhu zviite musha, but vese vatende. That's why prayer inotaura ichiti thy will be done on earth as it is in heaven. Kureva kuti patinotoda kuti tikaenda kudenga hakuna kutaura, hakuna chii, kuno kufuta anoipedza. This also. Yes. So level of understanding inogona kuvanika difference. Church ya Peter, church ya Peter, yema disciples, ya accommodate an apostle but lesser in faith. Saka Bible rati vadzidzi vari mumba, Thomas was with them. Hakuna kutsvagwa vanhu kuti uise paspecial window atida kudherera musangano aizobia it's still part of us. Pastor Thomas havatende but inyaya yekutiwo zvinhu izvi pamwe zvaita palevel yekuti havagone kuzvinzwisisa. Ufunge let's be real, ndine dzimwe nyaya dzandisati ndakunzwisisa nokuti Mwari wacho kana achida anoshamisa, anoshamisa onei ashamisa vanesangano chete, anoshamisa even nabishop. Zvapande 24 elders kudenga kupota vachibvisa heti dzavo vachimunamata vachiti mutsvene mutsvene, inyaya yekuti ane mumwe utsvene hwaanoratidza kunganirwa hunoshamisa. Akajainika unopedzisira ato mufesi wako achananati advocata chechi yemaapostles. This congregation is a good congregation. Equal accommodate munhu ane weakness yakadaro. Imagine he's an apostle, he's a man of God, anokuti handitendi. You don't expect statement inobva kuna bishop kuti handitendi. Iyo chechi macho havabude but havatendi. Arimo mucongregation but avakuza kuti vamashoko tikuro yakese but malevels ayandashuwa nawo. Imagine pa transfiguration, Jesu ari pagomo, vanhu vakaonekwa Moses naElijah achitaura naJesu. Vakamutesa transfiguration kuti Peter, James and John, the other 9, the rest of the disciples vanga vari pasi pegomo. Jesu vadzokera kudenga vaakufamba vachiparidza, unofunga vhangeri vari unofanana nokuti Peter anosvika panobve kuti Mose ndakamuona. Judas anogona kupenya kuti tese tiri vadzidzi.
nyasi. Saka ukasatenda kuti nyasha dzacho dzinogona kusiyana. Unopikisa akaiti wanyasha na Mwari waunotenda iye. Nokuti iwe usati waita witness to such things. Sipalevi kunenyedzi kukanzwa unoshama kuti Mwari wati Mwari akamira kumbano kuti hakuna zvakadaro anofana kushanda wanengazi yake. Ozovhura Bible kuti Jesu ashaiwa mari kwanzi madobhadhwa mutero wetemberi. Vanokudara Mwari serious. Jesu yakabhadhariswa temple tax. Mwari akatoti vanhu kana usina mari atotoita upinde Mwari. Akapinda majuka akaoma. Jesu akabhadhara mutero wetemberi. Ariamuna vanhu vakanzi ngaibudi. Toita. Ndobva atumapinza kuti enda unoraura hove kwete kutora mari kubhendi kana kuvanhu. Raura hove hauchatanga kubata kwavhura mukanwa ine mari. Zvakachena kuti mari yanga isiri circulation system yegovernment because yakaita kana nechayapita kunokuti akabata hove anotengesa kuti awane mari. But kana aina Jesu hove yacho ndinenge ichibhadhara. So sometimes zvakadaro ndingazvibvumira muBhaibheri kuti zvidakanike munhu nguva ino anenge asisiri Mwari, but inyaya dzekuBhaibheri ndakusheka faith. Why? Because une nyaya dzekuti ukanzwa munhu akakomana Jonah 3 days mufishi ini ndinganopindawo azvichaita toda kuti zviperere ikuku. Yeah. Why? It level of faith. But faith, you grow from faith to faith. So the church, the congregation is a good congregation. They are lesser in understanding. Why? Because they still treat him as a brother. Why? From the whole thing, I'm not telling you to try a replacement. I was sick as a panther, no matter Buddha. But the Bible that Thomas was with them. So the challenge is, can you tolerate him and lesser understanding and treat him as a brother? Kingdom of God. Kana kuti munhu akasaziva zvaunoziva akasatenda sematendero ako akaisana maprayers zero unofunga kuti haana mati. Tese tinotenda but kune nyaya dzekuti tikaenda pane imwe level kutenda kwedu kunosvikwa mishana. Tikati vanorwara uyai munamatiwe vanhu vanouya vemahedheki vemaflu weHIV unotofudza iyi program kai. Forgiveness. You know what forgiveness I see nature. That's why Peter got to Jesus to Nanga Tanzania, Kanga, Nanga. You can have that name of bonus of it. I don't believe it. I can see you know, I can mark you. Why? That's a picture that I should pay attention to. You need the grace of God. Why? Because when we talk about forgiveness, Bakabi wa t-shirt, or why I watch forgiveness, so it's okay for Lisa to know what it is, but we need for change our character to put in shot. You know, so forgiveness, if you go back to the what we want to even accept forgiveness, but let's see when one of when another person don't forgive. You said that Bishop they are in mind to say. So just what up here whom you never says, look back to Thomas Bata. But Maria got to Sally Bata, Salah to get up. As not Mary as serious, the other more serious was Akatumukira Kukua, the other child Jesus, but Thomas other child of Obama. So she knows the answer sometimes as not forming them to know that it's a so later. Chandino was a little to one in yes. Maybe there are things in life that are so wrong, or almost wrong. I don't get a town, but I stopped in the motor regarding the old motor estate. I want to put on your out of it estate. She's a walk over, I fed them to motivate it, a banner.
But when it's a young man, it all see a guest that you aside. I'm a damn Yashazeri. Chef, I am not in the language of stuff, you know what people are prayer, what I don't eat you. You don't know about it, my one of the teachers of that, I never tell my one or two way to move out as washing one action. You didn't look at the but also not to Jimmy, I'm sure you try it. But when I didn't put it, I take it. Now the watching name is cheap. Mama statements, you need the grace of God only. Yes. When you confidence, when you say so long and the right life in your grace. When you're not the race is not to the swift, nor the battle to the strong, but the timing chance I'll give it to God. Yes. Life in I see fear to God. Panofani money by Sarah Spirit. So don't show up and I say, but it's just the grace of God. I always tell people this. When you understand the grace, how will you do that? You can say to them, pride to the light. But you need grace above everything. Somebody came to me, nobody was stressing. Bible not man to the chase here. Even we have a problem. When I quote a scripture, as not the right context in Yan. But that's when I check the chase here, by two pound. It is with blessing the right to push out, but all those are white trash. Jack the chase here, who will be part of them. You must rightly divide the words. You divide the whole, you divide the only one who starts the way. You know, this means what? You are young. You attack the separation, you want to separate. Jesus wangu ya Mungu ni ngazi Thomas alipo. Jesus no bado nanga kuna Thomas akachibata. Jabu kwa Thomas Bible not wakati kama kati my God. Ana juu janga tawe. Why no ndo kuti jacho itiswa jacho. Jambi kwa number 1. Number 2 vangela bado wana Jesus atatoa sabata. Sasa wakati fatu wanotenda. Basina kuona na bata. Sababu shangami njira ngatokuda muota ya kuti mufano unge watenda usina kuona kana kubata but ndakuda mshika kwa level ya kuti pa umari watu na kuto compromise kuti pa ula nshande ne faith na kuto ya mutera wako kuti ugone kubata. I know today one was so powerful mukita shini, but I know kune wali wika mukita shini, but wakashamsika shiende. Mazwata hivi nataka kulipa. Nema nataka kutanapa mimi naomba tanusa mvaigo mstaka vaigo. So ndio wangu anaye mwana utita na ushi. Wamwachi wakafi. Sasa badiba bidi rango kwa chimbundi na tuanza tanu mazibata. Na uyarudi nyepo. Inashe. Bozo wamwachi wakafa dine tu atitisa zote. Ndio maana ndio sasa ita hapo jishua. Bozo takasema bana. What's this? Cinema não tem outras coisas, não tem outro. Isso já era na bisachi. Tinha um ano. Hoje vamos para lá outro cara diferente, de nasce. Quando já aí, quando já daí finalmente nasce. Por aí quando eu vou não vou ser um ano. Por isso da pona. Daí tô no outro gente. Quando eu vou
kuratidza kuti zvakanaka otozoona after kuti dai asiri Mwari apana ndaenda. Munhu wese mulife une incident yaunogona kunongedzera nyasha dzaMwari kuti apa dai asiri Mwari ipapo pasinomira zvakanaka. Pane musikana unoenda kuroora sosandaroora dai muda tikatono unopinda prayer wabada munhu unopinda prayer ruda asipafadzi kana watimura wanyura zveshuwa uitaisese ishe munda namati akaramba zvachose ndakasanga naye kutakatezi ikati Mwari vakatendeka dai vakanzwa munamata wangu ndaikuwara unotozoona ndosaka wangu asingapindure so dai Mwari vakadzika vakandiudza vaingonudza kuti you take me later. Pane zvinoramba dzitori nyasha kuti kwauri unoti zvinhu zvakanaka rekandiite but you take God later. Sometimes nyasha dzinouya seproblem. Tarisa vana veIsraeri vabuda muEgypt vasvika paRed Sea. Kumberi kune Red Sea kumashure kutera veIjipita. But after vacrossa veIjipita vaenda neRed Sea ndopanozoona kuti you take God later. Kuti Red Sea yakaisiri trap yakaitova blessing yekuti bvisira zvokutiterera. But kana sati zvaitika unoona sekuti God is against you yet is on your side. Grace sometimes dzinozopresenta maybe serume look at Joseph nyasha dzamari dziri pamusoro peupenyu hwake anotengeswa nehama. Why? Nokuti Joseph akarota ari mambo kwaakarota ari mambo kunoda kuendwa iye haana mari transport kurota chete. Unoenda sei kune vakamutengesa kuvaishomalites akaendeswa. So sometimes ulembo can be part yeprogram yaMwari yakanoda nyasha yekuti zvimwe zvinhu zviitike. Vamwe vanhu mulife vari successful havakudzi zvakawanda vanokudza kuti ndakadanirwa ndikaita shungu. Kudanirwa chaiko itori something chinogona kutrigger to do things better. Ruvengo chaiko rinogona kutova kuti you are on the side yegrace yaMwari nokuti pane kumwe kuvemba kunokupusha kune certain level than kutodiwa chaiko. Ndakati mazuva ano Satani adijasta hatange kuvenga munhu unozozviona leta kuti wakavengwa anoshandisa live in love. Unodiwa zvekuti unopedzera wakudemba zokuti akadidirei kutamba nerudo runoonesa unokaruta loso kuti akumereka asina kundida hake ndapera. Dambudziko nemunhu mukatu inye kuti akadiwa kwete kuti akavengwa kune munhu akabuda zvekuti waakangawani ari kuda dhaka iribreshi iwosara haina ndiprofite manda kubata kudiwa dhaka. ukanozavesa njeunati namanje sent iwa unarapa sachikutambudza sorudo kudiwa kutokuonesa hauna mbamukuemba kulembeta stress yese kudiwa. The church, the congregation irikuakomodeta muMwari wika alilesa Jesu wapinda anomutibata opanidza vhangeri rekuti vakatoropafadzwa vanenge vasina kubata nevasina kuona bati vachitenda kureva kuti ini saMwari ndinotoziva fomula chaiyo ndeyekuti hautangi wabata kana kuona unotenda. But ndauya kwauri Thomas kuti chibatawo why Jesu ari kuti ndiri kuzvideredza kuya palevel yako. So ndozvinoita nyasha dzaMwari haisi nyaya yekuti vari kuapprova kuti zvauri kuita zviri right but uright hwavo unoda kubibatsira. Bhaibheri Samson wakarara kumba kwechifeve vanhu vakamumirira panze akabuda na12 usiku akava nesimba akatakura magedhi harina kuti akarara kuchechi. Aiwa ndokwatanga masikova uzeverenga vanhu vakamumira Bhaibheri harina kuvanza rati akatumorara kumba kwechifeve
handizoti waitikei but kungoti akarariko panozoti hakusuma prayers rangoti kuchifera sei mwari vanotendera kudai nesimba. It's just the grace of God. Azoti mwari ari kuri right, mwari ari right, ari kuigwinwa pararatsana dai mwana asina kuigwinwa kuti mwina yede hepatite utoziva zvanikutarai vakakukararira mushemushe panyaya dzedzi norubamaoni zvoti mauna mazokona kutenda mwari kuti bati kwaibaishe vakaita kuti ingopera bati yanga yakaipa kwaikuratwa munhu ukanana kusiriko but akabuda imomo aine simba. Hazvino kuti mwari vari kuapprova kuti kwawarara kuri right. Sometimes the goodness of the Lord that brings you to honor and worship Him. Kwete kunaka kwedu, kunaka kwa Mwari kunoita kuti ukatarisa so unonzwa kutya mutasi Mwari makanaka. Ini ndindakaipa. Anoona kuti Jesu paakaparidza nebhodhi raPita, vanhu vakabata uridzi dzakawanda. Pita akauya akapfugama pana Jesu akati bvai pandiri ndiri mutadzi. Jesu akatomboparidza Pita akabatwa nemeseji kana kawanda, but paakabata fish pakatomutsvena vakusiwa yakabhasiya zvokuraura inaiti business ikanyatsofayo unofana nobranch musi wakabakadza kawanda ndopakasiya basa anga akuandastanda grace nokuti varerenga bhaibheri rinoti vakatanga mambure kwakadzika and their nets began to break, akatanga kudambuka mambure but vakabata hove dzakawanda. Truth is haasi mambura abata hove, nokuti mambura akabvaruka unonduza hove dzinobuda nepakabvaruka. But Bible cannot, the nets began to break, but vakava negreat catch. Ndozvakaparidza kuna Pita kuti haisi order yemazuva ese, rikangobvaruka munonusa but ina neti rakabvaruka rine fish. Saka chokwadi ndechekuti harisi neti rakabata fish, asi kuti fish dzakabata paneti dzikutotya munhu. Ukaziva zvauri neupenyu hwaunorarama nezvausanganiswa nazvo unoyazoona type yako hayashandi zvese izvi. This is grace. Kutomira pano kutoparidza ndonyasha dzacho patatiri kwacho hatiri tindomotaura pamberi pano waita urepi wese chikoro klasi simudza ruoko anzacho nekuchiziva isitaitosumudzwa kuti ngotaurawo werinopera ende wataura nesokubva kutinatsitsi taufudza ndakasuzona metsikaka sokana zvadaino maneti akabvaruka hapati dzakawanda but kuona dzakatika. This is grace. Inyasha life yako is a picture of a net that torn, but there are things that are on you zvauna experience zvaunosangana na mikana yaunosangana nayo. Baba kune zvinotsvagwa nevakangwara vachizvishayiwa zvinowanikwa nevanhu vanoshama kuti vasanogona kuti bharanza nemari yake kurati kune vanhu vashinotoishaya but vakabharanza nemari yake. This statement is kuri balance kudaro zvinotoita. Unoziva mukadzi anonzi Leah akaroorwa naJacob haasi yaidiwa. Jacob aida Rachel, vanhu Rachel wanga akanaka kudarika Leah, mana wakangoita 2 yatokombetire. Wakanaka uri wega pamwe mukatoshata. Jacob waida Rachel kwete Leah. But baba wacho nabhadhi vakati kwarei vakati shokupa mukadzi
Madrashika ndobapiwa kuna asiri usiku aushade beauty Murima. Murima. Shaka mzona mabana kuseni. Kuti wrong team but program ya beauty. What's up, man? Edelia anamzolama. Akazishanda dzimwe 7 years utapiwe moyo. Unataka zita wakati 2. Wasingadine waanoda. Wasingadaro sei kana wao usiku. Play inotoreka. So some people they don't need light for things to work out. They need darkness for them to make it. Why? Light unaitira darkness unaitira light ni hapo babasa hapo unapita na kufunda kwako kana kunelima babasa kusina kushinga kwako sakapira ndiko kushinga hapo na simuka bro ngapeka na unogara mpepe wakaimba wakashinga walipita sasa time and chance are given to ni abaro wose usiku ulimeka ngo zikana nzuri kwenda kusero tiriko sasa hapo ndio zote hapo titsaita skana kuti uoneke let us attract husband timu leo usiku sasa ni mpendo ndio mwisho mwisho makaita fair maskata mnapiwa the God of Leah akamwanira nyasha nikuda kwa darkness. So grace is real. And I understand that grace don't look down on others. Because you organs matter as long as you tell us what another to us like about kule varambiwa vanotitenda vanechiro vamukira kuva rajesu vakadzikwete zvimwe zvinhu zvawina zvakune vanhu vaneshungu yekuva nazvo ende vanokusai by all means azvisipita saka usingatsvingire kuti hamuna kurongeka hamuna kungwara kune zvisingauyendi kungwara zvinotiwanikwa vana vanhu vasina kutongwara kwacho zvaunoshanda kuti saka akazvifambisa sei chinhu chinonzi grace iformula inongoshamisa yekuita kwamwari despite effort yemunhu kuti yasvika papi ende vakazoti vanonamata ukadochekwa kugomuka tsangi unodzoka uine pawa svika ndaverenga yaThomas nekuti yaSamson akatourara kuti fe nokubva kudai nepawa une pawa futi musaidi so zvikadaro you understand this kune varimo vakaita zvavakaita kuti vasvike zvavakasvika kogwaita vakangosvitswa vasina zvavaita vakune vane zvavakagona kogwaita vakagoneswa namwari wacho Moses akararama mumba kaFaro. Faro ndiye angati mwana mukomana wese wechebhuru ngafe mwana musikana wake ndokubva uya nemwana zvakanonga kwete ndabereka ndanonga kugara kubva nekuzukuru kana muivheta nyaya notini ari kuti ngaife but yanguti muzukuru saka mose afanizonyora bhuku how to live with your enemies makangokuwadzano asi ni Jehovha paiuleiwa munhu that's the grace of God. Munhu understand anyasha aunongedzere your effort unongoti dai asiri mwana akasvibika nometa une effort yakawanda yaunoisa effort hakuna nyaya ati richiti munhu achadya cheziya mazano unogona kuti kuda ziya nekusacha aunodikitira chawagarakadza kana unoshanda kuti ubude ziya unoshanda kuti mahara zvachinja zvinhu zvacho unoshanda kudaro unotoda nyasha dzamwari futi wozwa kuti ndinoshanda nemogona ndinodii vanokushandisa mahara
Formula don't trust it. Papa ni kuti okabona paweti pamchato. Anuchata ni bakafa bakaboyise. Level. Sometimes that tradition that I want to train mungu. Abantu ndani mfisi wako tozibana kwenda kuti bigira mungu. Vanopengedza vari vanyatsochioneka kana tozata sai yekutochata igeri nyasha uchitozviona panovhurwa vheu pakuti makis the bride uchikombera ari kukiswa nevari kuperekedza noti samunhu akapinda uyu no, the battle of the strong, but the time and chance are given to him. Don't look down on yourself. Trust in him. His grace is sufficient. But she knows the national, she knows how intelligence they are. She knows the grace. She knows shock and surprise. But we can do it. We are so intelligent. We are well connected. Panema conference so Cape Town. Vaiti mfundisi vana vanoparidza kana vasimuka vaita vakataurwa nezvaunzi. Pastor so he leads a very big congregation in nyika yakati ane PhD anodzidza kadai ovasuka anoombera. Ini pandakasunga navo tsano varipo. Akataura zvakawanda asi kana tamira matinotaura zvakawanda. Saka unoona kubalanisa kuti because with PhD, but some of us don't know. So sometimes my time to ask, but I say, Kanyasha. But I know what's Bishop in general, Archbishop in general. So you say, it's all like Archbishop. Archbishop. I have seen my bishop, I don't know what I want to know. Maito kunangoja pale zangu yako pete. Ati mataito wanitero kumashuro akaomba. Ashukuwa methods kwa kaipa. The best title, the best mantle you need is the grace of God. Especially pulpit basara Jehova kashaiwa mwali watu uchinjiri wapa ushanta. Bakashaiwa nyasha. Azishanta. Unaweza kama kwa observation kwa revelation maonero haya. Kwa tufungwa yake. Aish. Basi tunaona ni makura hizo zote ya revelation ni observation. Anozati analichukua wale zote master anakuya nasi. Boss wote hapa tuko kufanya sima zoezi. Break time inokwana, lunch time wanatenda kumba. Matisha ndio zote master hapo boss ndio wanacheka kwa office. But wafanya wanafunzi tutarariko. Sasa tunasoma kula Mungu na wanafunzi wanachari. Watu kule ndio zote mchezo mwana hapo za Jose. I love this statement. I don't know if it's right. One to can relationship. I don't know if God is in it. But to the answer to mwana hapa. Na mtu anamwona kwa yeye. Research inaletwa na my job, kazi wa job. Satani chaya kaenda kuna mwana job, aluna mata ile mtu mwingine zvakamumpa. Zvanzibata sisi ndakamupa. Ndio vanobata na bombe makwa ndio vasia my job. Bro Satani akaita research. Ndio ana zvipo zvinobva kuna mwali mombe pfuma yakapiwa na mwali but mukadzi akatsvaga. My job, the first one who the woman to define to time and remove faith. I won't look at the letter that unless I do certain thing. One of that to time and remove us.
Zvinoita chena kuti magiri aripo kuseri kugozi nakusareka panopesa aripo aurora maijobu baba wangu shona time is done. But Thomas yawabatiswa iwamwe vana kuibata tine vanhu vane zvinhu muupenyu vanofunza kuti maybe kungwara kurongeka vakakudira pachena uchaziva kuti igrace because iri mukurongeka nekungwara ikoko kune vakarongeka nekungwara kuvadarika pasina kuachiva zvawakachiva vanhu vanonoshanda kasame company same salary lifestyle dzavo umwe anotanga ashande ipapo kana kuti uyo anotanga amiri zvinhu zvaanotozoda wese osokuzoma kuti madhira atesinoona mari yakafanana Jesu Kristu weNazareta. Amen. Incident yaendaverenga incident yakaitika panguva yekuti kwaiva nenzara, but kwakaitwa meeting during the time of famine. Profita Elisha nevamwe vaprofita vakuda kubika zvekudya ndokubva vatumwa vamwe kuti endai kunotsvaka muriwo tibikire vanhu. Vakaenda kunotsvaka muriwo vakawana wild vines which were poisonous. But Bible rinoti havana kunge vaziva kuti vatora zvine poison. So vauya wild vines ndokuisa mupoto vabika vanhu vava pakati pekudya. When they were eating, they cried out. Vakachema vachiti mupoto maita rufu. Elisha ndokubva avapa instruction kuti toraiwo flour tikande mupoto. Vakatora flour vakaisa mupoto, vanhu vakakontinya kudya. Bible ndokubva rati there was no harm in the pot. But Elisha wakaudza solution papoisonous meal. Munguva yekunetsa kwezvinhu vamwe vanotora statement yekuti chamukai nyama. So vanhu vari kuda kudya vatumwa kunotsvaka muriwo ndokuwana muriwo uriko. There was famine, kwaiva nedrought, kwaiva nenzara, kusina kana mvura. But chinongoshamisa ndechekuti kune type yemuriwo wakawanikwa mufamine uri poisonous. Zvoita sekunge muriwo yakanaka haisisipo panguva yefamine, zvaakuwanikwa zvacho zvinouraya, which means vanhu vakasadya vanofa, vakadya futi zviri poisonous vanofa. So there is famine in the land. Ndokubva vaona zvekubika, ndokubva vabika futi poison, which means death was now from both angles. Vakasadya nekuti kune famine vanofa, vakadya zvabikwa zvinouraya vanofa. Death was from both angles. That's why Mwari vakapa wisdom kuna Elisha kuti taakuna kushanda nezviripo kuti vanhu vararame zvekudya zviripo. Nekuda kwekuti vakatorekedza kudya, nekuda kwedrought nefamine vari kuzofa. Saka mupoto maita rufu, munyika macho maita rufu. Masituations iwayo mulife ariko. Pauri kutiza kuri kunetsa, pawatizawo kunonetsa. Example unatiza uenda ku South Africa ushombere zimbabwe. Watiza nzara wakuda kuenda kuri nani? Wochitowatisa makaira kisi. Ulipa kutizira kwata nuko kushandenda. Upenyu unomanikidza vanhu kusvika pamalevels iwayo. Nekuti choitobvunzwa chiri better rega ndiite ichi, otozowana futi chiri worse. But nyange mupoto maita rufu, munyika muine rufu, munhu kurarama anoda. So Paul anokuya kuita Kristu kuti mwana wedu hakunikani uye haperere, ane nzira dzaanoita kuti zviite zvakanaka. So nyasha dzaMwari dzina available dziriko kuti iwewe waberekwa nevashayira mari yekukuendesa kuchikoro, munyika mewakuda kurarama uri, kana wakuda kutsvaga basa vanobvunza kuti wakafunda kusvika papi, iwe kufunda hauna, kushanda kwacho unoda. Nokuti zvinhu zviri mumashops havana price tag yekuti rova shuga $5 anoshanda 10, same price tag. No matter how poor you are, Pick and Pay ine maprice yekuti mari yekutanga yeshuga kuna minister ndo mari yeshuga rova. Panyika papo stable down.
Havashande netsitsi vanoshanda nemari yacho. Ukatorwara izvo ukaenda kwadokta vanoti consultation fee. Otaiwa nditori serious ndakufa kuti ngaibhadharo muri serious kudaro. Life inosvika pamaengos ekuti inomanikidzira vanhu pekuti hapashande rudo kana tsitsi. Iwe uchitoda kuti vanhu vakudzwire tsitsi vakuunderstand life yacho iri stable. Vakatokuunderstand vafirwa kwadhafu kunotenga coffee kana vakuunderstand hava. Kana vachiva kuzvioera basi vanokudzwa kuti maamememba here kuchema kwacho. Tsitsi havashande nadzo panyika pachitabo pane maprinciples aripo ane tsitsi ndiwani. Ndiye anoti ndinosumudza marombe kubva muguruva nyika haidaro kana watorombe watonyura. Nyika inosumudzira vatefundei magraduates nevakangwara nevakakorokeka but kana ari maimai arikototi murangana zvaumamuya kumusumudzana ko kati ukasanamata wakuzoomesera because ane tsitsi ndiwani nyika haina anokuda nekukunzwisisa ndijehovha nyika haikuunderstand kuti haakumana but nandine shungu so ndakazoshayiwa mari kupfuurira mberi iyo yekutoshayiwa iyo ido yakusina. Imagine kuti taenda kutamba bhora kuSouth Africa munyika medu hamuna ground torohwa futi sina ground so nyika ine fema ine nzara hakuna chekudya vanhu vanotsvaga chekudya ndobva vaona kuti muzambirika webundo unouraya saka ari kudya vaakuchema manje there is death in the pot saka Elisha agona kuti siyai kudya mungafe nokuti mukatosiya mucharayiwa nenzara kwete nepoison saka both sides zviri kuuraya. Elisha ndokubva ati tsvagai flour bring me bvunzai flour. I will explain why he chose it. Kuti ndine poison. Ndobva akanda flour mupoto. Vanhu vanzi vakadya. Poison was taken off. Muzambirika webundo patiri kundareka chitati wild vines. Ukaenda kuna John 15, Jesu anoti I am the true vine. Which means there's a fake one, a wild one, which kills. So Elisha wanted to bring me some flour. Otherwise, just the level of revelation understanding. Just what? And what the true vine is also the bread of life. So that I will produce a life. Mupoto. Nokuti mune poison. Saka chinobvisa rufu upenyu. So God is bring me some flour. Anoti ndipei Jesu anovachiwa. So I will introduce a Christ musituation isingaite. Yachemwa nevanhu kunzi mupoto mune rufu. Kune zvinhu muupenyu zvokuti kana ukachida kutiza hapana kwekutizira life yakumanikidza yakuisa pakona. Ndataura nevamwe ndichiti mwana kana achinoberekwa haasarudzi mubereki. Unobereka nawamwana unogara iye. Unonomwe magaro nasonosvika mahwana. Ai machidai vana vaisarudza dai usina vanhu. Adai teshe tiri kwaseu wiki mepo. Atini kwaseu. Panoenda unomugara wako kuri pamugora unomugara wako. Sakuri zviri beyond your control. Muupenyu kune masituations ari beyond your control. Hauna zvamunosvika ndozviripo. But nyangwe zvirizvo zviripo Mwari ane chekuita nazvo. So vari kunzwa flour mupoto kuti vanhu vachidya. Chambochemwa nevanhu kuti chinouraya chiri poisonous chakashandurwa chikava the right meal. Zvoreva kuti kana vanhu vadya vaguta hapana anofanira kuzofambisa mbiri yekuti mudhauti akaponeswa nemaoldvines muriwo isivava kusina maoldvines anga right aitati asi pane chiri right chakaintroduced kuti agone kugamuchirika. Life ukashayiwa nyasha unoona kuti dzimwe nguva haugamuchirike ukatoona wakugamuchirika ndiye Mwari ari muupenyu hwako. Pane paunofanira kutoona kuti apa
apa ndaitenderwa kupasvika ini pandakaenda kuchikoro ndikanoronda kanoti bowe kuchikoro kwandakafoira pamaoko akapasi ndakafoira handisi kudada nekufoira ihistory hazvichinji ndo zvakatoita mwana wangu ina challenge inoitotumakisa noiripo ihistory but mwari wakatipa upenyu hwakanaka despite kaisenza kusendesa kudaro ndopa kupinda nyasha because I remember one day ndakasara nemushamwari yangu paWestgate akauya akapaka mota yekusana ndamuziva taifunda taidakadza naye vana vatarisa mota yemunhu iyeyo neyedu ndobva vabvunza kati kuti shuwa here because apana kutangomuyekwa because kune vamwe vaanani anzi shuwa same class neivava ndakazodiscover kuti sei vana kuramba vachibvunza vaida kuti tiite kuti tafanana boti atitaitisa tese ndikanoti ndatadza kutaura ndaifanira kuti ndaitamba kwavaidzi kuchikoro wanga uriko but une dzimwe program dzawaite but kune mwana anozotopa kufulawa wochigamusika zoita zvakanaka wotoona kuti iye achitora nyaya dzake ikwachika nekugona kwake anomatestimony asi maachievement ndakazoita degree ndikazovaka ipapo ndinachikoti neniwo ndakavaka ikoko kati yangu itestimony testimony inohambula unenge uchigara munani nimwe chite netofu wakabasa sitani mwaka achibva zvakati pamwe atori kumberi nezvimwe zvino asi wakazonyora futi kuti aiwa ndaunyora futi ndingoshandisa rakanyorwa kudhara kuna mata kuchinje mwari kunochinja vanhu vakuna mata mwari anoramba ari mwari wega wana mata wanenza anoramba ari mwari aiaageresi mwari pane pavaisika vasika ubatisi mangwana kuti kusati pane vanhu vanonamata mwari mwari angaritsika yekuzvibhiga ega dai nyora mutaura wemazuva ano aiti akapedza musika ubati icho saamukana manje ondirumbidzawo wapinda vozi vagara vamuzvikona paanoiva kuloda lift you haya anomuza kuti kunyepa hakuna muna musikudza mwana asauzi ungafuka kwako kamusikudza I lift you high, imwewe manje. Iya watu wanagara pa highest bus. Kwa mtinga kwa. It's not wrong to become down. Why? Because we get that things of the spiritual. But you have to send all that good of the soul. Unataka ni mafini. Unataka tukigira mwanzo chetu tushikeze. Ati atumchinje. Seba kumbira kitamba bali kuda kushimusunzu wana mwali. Ndio tutambira Jehova ndo zatara ndo tidaiso. Because anoramba ari mwari ashinzwe nemunhu. But anofara munhu akasika kauna achita izvo. Obva achinja upenyu hwake. So kutonamata mwari ndo ife. Yakaitwa. Kwete yakaitwa. No. So musambira wemunhu. However, muriwo wasefa peme background yese amezvinofamba zvinhu zvacho zvinorara ndozviripo ndozvinorarama ndozvinavaidepo miriwo inodyi muriwo wateka drought resistance ndewe uri poisonous. Why? Satani anozviita kuti uku kana zvanetsawo mukazotizira ukanokurovera iko ari kutendera kunovava kuti even mvura ikasanaya uyu ngaukure kuti yataurawo muchechi wedu
lakini unakamuja kuzungumzia kwa kuna mambo mazuri aliponi baka maraka kuja kitendo kwa hiyo unakuja kasia tena mwanzo ana kama matestimony hapa ndio marasa na kitu basi mabuda na mwanzo kutembea basi ndio wewe ai watuona jina baadhi mtu sana fikura tutakabila tutakapata zamba sakapo na kusaidia mtu hata namutishingira imbali zote tuseme nao sasa una bible notisha mtora mwofu tutakutana kwa ukabila kutangasa kamuchi wa maana kubalita unaweza kutu kuma dust okunda road usaka please katisha kwa upendo sana kama watu msende nao nataka tuseme ina encourage people kuona bible hapo personal rap yana baita hapo sana roho pocho wengo mwanda hapa mbele kwa ndini nzwe sakato runone tsakuzodi sure baba asipende jumla you need the spirit of God to guide you so atona ukanda kutolenga unotora aupedzi kana statistics one paragraph asiti asunima kwa mtu why goes into the spiritual introducing flower is introducing the word of God in a situation ya uri beyond because kune zvimwe zvaona kuti just maplani yako kuti zvibude vakuru kune nyaya dzekuti kungwara hakushande waitambira zvako zikiri apa reti yakadai so unozoti apa pakashaya mwari ndofa Very true. wote ungaita kama kune zviri beyond your control kondoena kutendera oya hapo hiyo sala ni hapa wote kwa wanaunda mali ile nyika kusaidia wapewe nyika yako kadri ile nyika ndio kushaka kuliko kushukuru unaweza kupana hapa wote munerufu but notice atishinda kupi hapana warinde batsile wote munerufu chinondizwa chipa sala lishoma muna moto kuti mwari ndiwanire wonyasha pane zvandinobata nokuti shoko rinoti anoropafadza kubata kwemaoko pabati peizvemari yaiwe story iye tsika yake unoropafadza so ndikasaintrodusa flower mpoto kunze kune rufu Elisha wakaziva kuti nyika nhamo ikanetsa sei kana pakanzi paoma flower so that akamba a demand to those in a problem yakati bring me some flower ana kuti I'll give you which means on a personal level you must have the word of God in you. He is a prophet mwara wetu mumtendera kuprofita hayo ni murai wakati wa prophet bali hapa bila maprofita sereki unobidi wa poison bamwe baka waone zvese vanoziviswa kuti kutobaita rufuse. You know, Elisha was a true prophet of God. Yeah. They knew not until Vanvaj and the prophet was present. Because akatozoona zvese atiwo mwari mwari vanosiya rume yekuti vanhu vazive kuti kuna mwari noti munhu akagona zvese akava perfect haachanamata anotonamatwawo because watinonamata izvo ndiye akarurama kwete munhu zvinhu zvaunoona usiri mazviri sautaura kuti ndikuda muchechi muno kune chechi right nokuti haupinde ikoko kana vanhu pane nyaya koma ndiyo I always tell people
So mupoto maita rufu kunze kune rufu life inomanikidza munhu hakuna kwekutizira ndozva hapo wochidii Elisha anoisa a demand kuvanhu vane problem kureva kuti nyangwe zvikadii the word of God must be in you. Shoko raMwari ngarigare rigarike riramike mauri. Why? Nekuti pamwe pacho hakuitwe nekungwara nekurongeka kuda kusina solution iri muflower who is the bread of life anova Jesu introduce Jesus into vanhu ndokubva vatya zvavangenge vachidya vachiti zvinouraya. Mwari vakabvisa rufu zvikava neupenyu. Kurati kune zvimwe zvinhu life zvinoita sekunge hazvishande nekuda kwokuti havasati paintroducwa nyasha dzaMwari. Zviri izvozvo zviri valid. Sauti muzombo munhu akapatse simwe nechimwe chakaita kuti abudirire nacho unoonzwa kuti ari kunyepa kuti izvezvi zvinoitse munhu mari kana kuti vakaimba hazviite izvi. Kune zvisingaite kumunhu wese zvinoita kuti vamuwana. Zvafana nebusiness unogona kukopa business kuti pane munhu iwotadza kuenda marupa takupfeka kuenda muzvaraita kuyaito. Chinhu chikazvimitsa mari hazvinochimitsa munhu wese. Why? Because grace is involved. Kana pasina grace pane kushereketa. Ndanga mwachite vamwana hana mati asinoona kudirira ngati risecha kuipuwa hakuna asingana mati. Kune zvimwe zvinona mati vasingataura nemanamatiro asingataura. Unofata vana zvaoneke vanoita mazvavo hazvitaura ende hazvioneke vanoita pakati pousiku vasina kupfeka munoto iwo wakararo chiti hana mati ane zvinona mati nemanamatiro. But pamwe paunokopa zvinhu zvisingakopeke i-backup in spiritual. Bible rangu rinoti Noah found favor in the sight of the Lord. Akavaka areka. Unoziva here kudai pakaita munhu akakopa ma-measurements nematerial ashandiswa naNoah ovaka futi chake paside ainyura with the right measurement and right tools. Why? Saka when you are favor haisi ark, the person constructing the ark. Noah found the favor, not the ark. So ukaita the right thing unoshomaima zvikurambira iwewe nokuti haunanyasha dzacho pachinhu ichocho. Avosarezvidainononovaprocha musikanouda kutokuroora musikanobva aramba. You come back after 2 years unoona akatoroka. Uite question ndozvandaitaura handina kuramba zvawaitaura ndairamba chaitaura. Life inoisa ukakono and zvimwe zvacho zviri beyond your control. Unoshaikirwa nevabereki waivada vanofa. Hakuna hama iri kumira newe. Nyika yacho yauri yakatooma sezvayakaita. Unoona kuva ne-suicidal thoughts kana zvadai hapasina. But I've come to challenge you. Suicide is not the solution. Jesus is life. Introduce shoko raMwari imomo. And I challenge people. You know suicide.
Why? He highest above everything. No highest level of sin, and I explain why. Mwari kana akatipa Jesu kuti atifire. Iwo waita problem yako wafa wewe. Urikuudza Mwari na Jesu same. Indofira dzangu atifiro nemwe. Solution ya magatipa. Magasiya kondo zikuona. Ili zikanenza kutofa. So suicide is not an option. Why? Because Jesus is life. Baba kune vanhu vakabuda paunoti ukazonzwa kuti ndingakazorera nyaya utoneti idiki. Kune vanhu vakabuda dzisingaite. Isingabudike. Why? Nekuti kune anokuritsa watadzi anonzi Kristu. Nyasha dziriko. Dzarei kupotomaita rufu. As kune nyasha dzawari kuti dzaitonzwa. It becomes a good meal. Baba kune vanhu vatakuda kuti ndokuselebrate nhasi. Vakabuda masituations ekutuka hangu. Mumiro chii chaitika pari ndaita sekukananyuwa pakabudai pakadai patakabuda pakadai akabuda kana nyasha dziri pauri kurombo kwakaipa kuna simba. You need the grace of God. Vanhu vakaronga meeting mufamine vati vaiva neconfidence nefaith yekuti meeting yatatoita nyange zvakaoma Mwari hatinyime chekudya wakaipa ndokubva vakandira dhoka unouraya nyasha suicide is so genial. Kana life kabisa pakona wekuti both sides hakuna chinobuda. Waona kuti kwese hakuna chinobuda. Tarisa kwari. Abraham not looking unto him, author and finisher of our faith. Nyaya ndeyekutenda shoko rake kudarika kutarisa situation yako. Anoziva kuti Mwari ndovakati let the bird fly. Till today also Bible. Let the bird fly, don't pass up coma. Ostrich are too heavy weight. You know, she told him that the young but I smoke it. So, what's the problem? No street. You can wait till someone of one understanding. Jaga iteka kura kwa kweso. Shidiki. Knowledge, no key obey. No way to study sayon go so that now when there is a simuke but andira shiti. Life in is on bakona. Hakuna mekutizira. But tonight Mwari nyasha situation hiyo. Anokuuliza zokuti you know there are some doctors vakuna matanaskwere nokuti vakaparidzirwa. Vane patients awaifu muzina kuti avasurvive 2-3 years vane cancer. Vawakona vasvika 10 years. Zviri beyond science. Zvakamupa kuziva kuti there is another power and another dimension of grace inopa upenyu. Ukaita my friend doctors they will tell you vane situations avakasangana nawo. Do you know those people vanokuti vanogora kubereka cancer wino? Ende zvichiita sekudaro havasi maprofita. Scientifically vane zvavano understand dimension yekurwara kwemunhu. But vane shocking news dzinovashoka. Kuvanhu vavakaudza kuti 2 years vanosvika 10 vachitodarika. Why? There is grace at explaining it. Logic scientifically. It's just the grace of God. There is death in the land, famine. Mupoto futi mabigwa muruono uraya. Vanhu vaita sei vakaregera kudya zviri mupoto vanofane kuzara. Vakadya zviri mupoto inofa yakalota. Kwese kune rufu. Body ndopakaiswa demand kune vanhu vane problem na Elisha. Bring me some flour. Mama ndiyekutoshaya flour yacho manje. Why? Because flour ikawanikwa kaiswa mupoto. Poisonous meal become the best meal. Prati vanhu vanofunga kuti vari kuisa vana kwavanoenda vakawana nyasha. You'll be shocked. Kune maproblems egrace ekuti vakakuudza madisadvantages nemaproblems avaiva nawo nepavari unoti aiwa pane chitsotsi chakaitika. Uyo anokomborerwa naMwari vanofunga kuti wakabata basa. Mwari anokomborera zvekuti vanhu vanoshaya fomula nekuzitsanangura kuti zvakafamba sei papi kupi because tomuziva.
vanhu vane knowledge pamusoro pevanhu but havaunderstand the graces pamusoro peupenyu hwevanhu. Saka vanhu vanopredicta nekupofudzira kuti akadai uyu akadai vanogumira haana kwaanoenda. I remember pana vanoita vanhu aya pandakagona imwe klimu ndaitaura chikoro pandakaenda paparis day ticha vakataura rafu chandakanzwa ndiripo pana tsano ava yamakatenga mbudzi dzaibereka iri maregerega kuna kunoendwa ticha ivavo vatiri kumazuva tichaberefonde tichanyika vati ani zvaakafungawo asina kuona kuti tichasangana naye. Vanoti vanhu vakanyudza Jona vaitofunga kuti haana kwachaenda because kana watonyura hakuna kupendwa, but ndofunga vakashoka vakunzwa matestimony kuNineveh kuti unodhara kuparidza kuNineveh anonzi prophet Jona. Asi vatakaita shine in a public place and people not expecting it. Yes. Church midway. Life in no man kids are. Unetatiwe zvakanaka zvaunoda varipo varikuendesa kuchikoro vanogona kufosa kuti vapedze chikoro chacho ende nyika yaunogara yacho yakatooma ende nehama dzingakubatsira hapana. Saka kuti suicidal thought is not an option. Why? There is grace. Dzinogona kuiswa musituation iyoyo ikava the best meal. Vanhu vatinoselebhreta today vanorarama upenyu huri worse than what you are passing through. Vanhu vatinoselebhreta today vakapfuura nekuti ukangoona apa mune munhu asati wakuenda paaccident scene ona kuti akapetana wobvunza vanhu variposo kuti mabuda munhu here unonzwa rudairo vati kuti ndina ndirimo antobuda umira pasaidi yakapedza kuti ivi maburimokati zvafamba sei ndakandwa panze nani murume aida kundovirwa. 2 Kings chapter 13 verse 20. Zanzi vakaona hondo yeMoabhu ichiuya ndobva vamukanda mugwara Elisha paakanoguma mabhonzo ndobva adzoka back to life. Miracle yake yakatrigwa nehondo yaiuya. Dai vasina kuona hondo iri kuuya vaita proper burial and no miracle. Kune imwe nhafu ine chekuita nemunana wako. Saka kushoko parinoti all things work out together for good. Kureva kuti zvese zviright nezvisi right. Pamwe kuti zvisi right, God is involved. But if we want to not get right because ndina Mwari, pane pekuti hazvitomboita right nokuti Mwari anewe. Jesu achida kutoberekwa hanzi vakashaya pekuberekera mwana. Kunati pagore iroro vanhu vanga vaberekana kuita zvekutamba zvekuti Mwari anga asina kupaka. Akatakura Mwari yasina hunhu. Vakatakura zvimwe zvapfana vane hunhu. Mary ashaywa pekuberekera mwana ndokuita option inoenda kumenja. Never a way to preserve the baby. Why? Matthew 2. Herod wakatevera achiuraya vana ve72 years ago. Anouraya vana kupi kuzvipatara nzvimbo dzinowanikwa vana haaende kudanga nekuti ndokemhuka. So there are times when God is involved, people don't like him. The end speaks than the process. So you are on the wrong side. Daniel chakava witness to Daniel kuti munhu ari right. Ishumba kwete vanhu havamuri gachitokanwa. Shumba ndodzakaudza mambo kuti aiwa kana papinda vari wrong tichakuradzai. Ende Daniel achikobuda vamwe achipinda baba kuti havana kutongosvika pasi. But ndiri ndapinda mushumba ndaigona kunamata kuti I'll bind the lions dzine basa kana wabuda. Sometimes problem yawinayo ndo favor yawinayo and you need to speak later. Jephthah Judges 11 akadzingwa nehama zikanzori mwana wechifeve kubva pano
baba waJephta vakati vakati tu savana vavo maamai ndevakati kuna Jephta uri mwana wechifeve papano vafane vavo havagoni kutonga nyaya vaitonga saidhi ramai Jephta havasizwa kuti Jephta iblood rababa wavo pauri kuti Jephta uri mwana wechifeve vari kutotuka mudharo wedu ufuti anofeva but vaifunda vari kutuka Jephta kuti mwana wechifeve but vari kusipoza mudharo wofuti anongomhanyawo stereo. But Jephta iyo yekuti haasi kugamuchirwa nehamari kudzingwa, he later led the people of Israel aenda kuland of Tob. He gathered people akashowa his skill to lead. Pakaita hondo nerimwe rudzi zvanzi vakaenda kunotsvaka Jephta nekuti vari kunzwa zvaari kuita skill nekugona kwaari kuita, but haana kuenda ikoko by choice, aenda by pressure, but grace was upon his life. Ukava negrace hazvida kuti unogamuchirwa every place. Pamwe pacho pauri kuresistwa ifavor nokuti it's not the right place yaunogona kuappreciatwa better. Mukadzi anonzi Ruth abva kuMoab auya kuBethlehem, murume aifanira kumuroda pekutanga ainzi the first kinsman redeemer, akatobvisa shangu dzake akati I cannot take her, I will endanger my estate. Munhu angatarisa record kuti akamboroorwa uina manoro for 10 years haana kuita mwana, saka ndikamuroora nhaka yemunda inoparara. Murume wokutanga akaramba. Boaz was the second one in line. But urikuona kuti ari kuramba wacho hatina kuti wotanga anei, but waakazotorwa naye Boaz ndaiva mudzi wemunda. Pamubati mumusoro unoona usina chinhu, umuvhe kune vanhu vane zvinhu zvavo. So kana une favor yaMwari, pamwe pacho unoramba nokuti zvaunofanira kusangana nazvo pamberi zvinotoda waramba pamashure. When grace is upon your life, unema areas a resistance for your good. But the teacher of grace people accept me because all things work out together for good. So Monica Mzambiringa Ebundo, my wild vines, as Jesus is the true vine. Sakapati to pay flower, I want to give me Jesus, because Jesus is life. That is a life in death. Nekuda kukuti rufaro kunde Kristo anova upenyu vanhu vakati vakararama. Saka kana vakupa testimony, haisi testimony yema-wild vines, because ma-wild vines were meant to kill them. I testimony yeflower anova Kristo. Problem yedu toda kurumbidza zvatakatsvaga, tisingarumbidzi zvakatitira zvakanaka, nokuti anoitira zvakanaka pane zvatatsvaga ndiKristu. Kurongwa ndekwevanhu anoita kuti zvibudirire ndiJehovha. Ine panopreacha grace noda ndibvise human effort, human intelligence tikuelevheta iye Kristu unotipa nyasha. Hatina chatinganongidzere kana kutaura kana kuda kushamisika pane vanhu so tikazodaita because kune vakadaro vasina kwavakaenda. Anoza kuti bhora vanopractice vanotraina kuti you win by scoring goals, but there is the other way. You can also win without scoring goals. Any goals. But this is azvitrainwa azvizviko. Mukatotamba nemitimo mukatadza kuigohwesa, vakazvigohwesa wega munonzi mawina, musina kugohwesa. Nyaya yekuwina ndeyemagoals agohwesa yaimwe subject. Ukabvunza vemanyu vanenge vakadhirowa magwaya anobva angoregedzera. But that one really is grace. Udi matata kuboisa magayo wakukandira. Abana bamuzoka takazodaisha zvaitika from the enemy side. So people of God hear me very well. Life inomani kids around. Inoisa vanhu pakona kwekutizirawo kushaya, anomira neumvu wamushaya. But ariko who sticks closer than the brother. Yes. 2006 ndagara mukwadzano. Saka ndakaenda kumusha nerwara neTB, ndakaenda kumusha. Ndakandibvunza ndagara 1 month ndiri kumusha ndaingoswera ndakarara musaidhi remoto. Saka wara umaitamba zvakanaka. Kana friend wanyauya zokona kana. Ndopa ndakadiscover kuti pano ndiri kutamba nemo unotambira nemo. Life inokuisa pakona zvokuti hakuna munhu ada kuassociate naye. As in condition here, in situation here, is Vinagarin.
Asi intelligent leni ndakanzwa izvi. The city I'm with you, and it truly God is so faithful. Yes. But my friends, we know it to be found. Life inomanikidza munhu. Zvaunotarisira kazhinji zvinoenda musango. But zvaenda musango wana Mwari. Unoshaya anomira newe. Unoshaya anokusapota. But mupoto mune rufu mukapita flower which is Jesus, which is the word. The word of God is life. Ukatenda mshoko rake ukararama ine upenyu. Varume they were meant to die. What is what? Vakadya ndokubva vadiscover kuti mupoto mune rufu vatombodya. Chichi chakaita kuti varegere kufa nokuti solution yakazorongwa vadya kudhara. Remember, while they were eating death, poisonous meal, they said there is death in the pot. Already death was in their bellies. So Elisha asked so there's a mystery there. Because I asked you, but I see solution here, prophets. It's the grace of God. Because the will of God is powerful. But I shall tell you, Elisha asikurapa zvadziwa kare, but Mwari akatupa vanhu nyasha kudhara dzekuti matodya rufu rwacho mukazodiscover matodya, you still make it. Kuda kuti kana maakupupura testimony haitakire pakuti makazoiswa flower unoti tatombodya, asi Mwari wakatiwanira takamboplena tadya rufu. Kwete kuti takataura kuti mune rufu tikaisa flower tikamwe ai tatatombomedza. Nobody was not to know where is Zara. Do you know what the woman has made one like the woman of the issue of blood? She was a survivor. Not for 12 years, but for 12 years. Imagine bleeding for 12 years, not hours, not months, not minutes, years, and she was still standing. Without anyone coming to that was grace. Because Jesus said that she could bleed that 12 years, kind of 12 hours, is not alright, but for 12 years she was still standing. And the boy was still there. I don't wish him. As I wish him, but I would have. You can move some of the but I would have. Could I want him to die? I don't know what a problem, but a problem by the grace. Don't you can't quite you came on, but you not. I don't charge, but you cannot charge. I don't know. But there are times that you must understand the grace to such a level. And I have this kind of father. I was to blame my mother. I just kind of jambata. Not one of those room back. I look back. I was on other battle. Room back. Not asking back. You can batter. You know, we see what we got to own up. Zabata, what is the you become a right father and understand our spiritual matters. But there are times we blame people because we observe those are not us right. Those are behind the scenes. So that the man counseling why counseling mentor him, but the spiritual drive, it takes the Spirit of God. So that Jerry no sungamba vari sunge umbava. So we don't have municipality. Sana sungamba futi mkati. Abana kusunga umbava, abasunga mavere.
Saka zvikadzoka anongoparita futi ari mukati chinhu chiri spiritual. Rufu already ranga rwamo, but they survived. Vasati vaudza prophet rufu vadya rwamudumbu, but they were still standing. Ezwa pane nyasha dzinoitwa naMwari kwete nokuti wanamata, dzinotoitwa kuti uzonyatsomunamata kana wadza understand. Mwari hakuitire favor nokuti wanamata, kana watotirwa favor uchinamata yato bonus. Favor Mwari wakadanyika nekudaro, akadanyika kwete church. Takapiwa Jesu kwete nokuti tiri right, nokuti tatisiri right ndipo takatanga kupiwa. So Mwari wadanyika nekudaro vakapa mwanakomana kuti grace dzakatangira pakuti waipa Mwari akanzwa kuti unofanira kukuponesa. Do you know kuti kare nyika yaingoti vanhu vakangotadza so Mwari ainonaisa moto. Mutarisana kudenga kuti vakunotumbwa ngavachokomana. You know, grace is so powerful to understand that which was rich at that point as one. Zanaenda kutoa watu sio ndio bora. Mazwana rotorora to churches from church. So ndio bora baba tu chama kutoa na chama zao kuchana. Mazwana watu ni mapepa kutaza watu. Nobody says it is kataza na mwana mbacha. And we are still standing. You can imagine, we are still standing. That's the grace of God. But when it's a long arm. That's why I always tell people, people are in the wrong direction. People tell me, I don't know the right direction. But I don't say that. But I was actually looking at him. I don't know if it's what was discovered. Ini pandina ukabusha wako gwanso. Right wanatuma mkushe ntoroka. Waimubira madoni kuchiko dzoko ndaishaya. Vaibata hoko opinda leo shikotora kapu. What cheese? Usana mchembere anona murima wema. Why? Because agara murima for a long time. Agara murima for a long time. Nuba utaona. Misayarima ronzi nyametarima kununyoa na shikaipa. Why system yako inoadjust zviripo ononge zviri normal. So kana munatoka kuparidzirwa kuti munyenge tutu kana kuchete. Why? Was system yakambata I darkness, but darkness is not over light. So munanyenge tutu zvasiye zvakaipa. Do you know the gospel is good news to anyone? But they don't want to say, imagine baba kuchizungana na Yesu kuenda kudenga. Wano wakabirwa nemba vya wanzi wasifuru wako. Jerusalem akabasema kuna Yesu kwa watu wana hakutakula kuna uvara lepto. Kudenga tena mwali kabisa wani. Ndio maana kuna watu na gospel kuna kuona mna bakuvara. Ona watu kudenga ndio kunonyeza ugara. Why? Because sana ni wanu kutunyoza nota. Asimwali yanchi ndio mwezi wanyake. Kunamata. Kwa wakati ufanye kuwa wana Paulo. Yelo kubasara kwa bishop. Nenda mshika kule sisi mbabata iko wateteza kunamata pasa. Paulo facho. Huyo ndo wako nini? Wa Efeso sina na. Umoja farira muno utuja mota asiko titakuno. Ndio mungu utakuwa titakuno kubali. Dai tripasa. Leta wakati tamba. Mwalimu tsiga bisa flower kwa mimi singajibiki. Kote utamchilika. Kama wanatuma celebrate na kutamchila nasi. Ndio wesi. Pinika cheko kwa sababu tamchila sana nangasi na kumwandao. Kunika cheko mali jensi da. Sakariti uraisha na waisha na kisikia materialist. But grace found me. Flower don't buy us over. Why can't I get fit it? Don't want to fit for it. You are not fit. Mopoto, Kunika, Tony. The man was on cross. Bring me some flower. Bruno Shama Shokorama. Mamma akaita zvinhu
mamiriro akaita upenyu anoisa pakona nokuti kwekutizira kwacho hapana. Unoona kutizira kutori wese, kwawabva kuri wese, kwawatizira kuri wese, wodii? The word of God, which is the grace of God. Nyasha dzikavapa upenyu hwako, vanhu vanoshanda wakukura kunaka kwaMwari, wasanganiswa nezvimwe zvawaifungidzira kuti kuno kwakusvikike ndaendeke, kunosvikika nenyasha. 2 years ago, ndakaenda kuIsrael. Give me this testimony very fast. Ndakaenda kuIsrael. How I got there, it was just by the grace of God. Somebody akawacha mari dzandakaparidza paFacebook ari paine ndinobva andifonera, fundisi tine holiday tikuenda kuIsrael, makamboenda kuti handina, zvanzi munoda here, tobvunzwa here zvakanaka tinoda here ainotoda zvinhu pakadudibeni ndakagara ndaitoda kuti tikunoda, ndaitoda kubva kudhara, ndasendai passport number and everything. It was my first time kusangana nemunhu iyeyo kuTel Aviv muIsrael, because aibva nekwaine ndichibva nekuno. First time takatoonana ikoko kuIsrael kwacho. Ndopatanga ndozozivana handiningi, I saw something like so. Ndopanaona kuti dai asiri Jesu, dzisiri nyasha. Kenya ndopandaienda pamwe kuichi kuHaifield. Vea uko. Ndaenda kuHaifield. Waifield kune Jerusalem futhi. Manje wathi Jerusalem machaira wasati waenda Haifield futhi awusathi. But look at a testimony short when grace is upon you. So zviri beyond. Sati zvapinda mupfungwa mumwoyo mako kana kuimagina. You can do it. Roho mbiri yake nekushamisa kwaMwari. Zviri beyond your level of thinking. Kuti zvinoitika sei chirudzi, ndaenda nani mari yacho ndaitora kupi. Zviri beyond. Ndopanoshanda chinonzi grace. In 2014, ndaimboenda muparidza kuNairobi. Saka toparidza kuna First Street. Kuna akandiona parodi, aiuya tichiparidza imo. Akazondiona ndakuya kuti ndakuenda. Saka mufundisi wangu kurodi muri sei? Ndikati handiripo. Muri kuperekedzana, hazvifiti wena. Ndikati handinopendawo. Ndopatanga mapresence kunoti zvafamba sei? Ndikati ndopanoti nyasha ka. Nyasha hadzina formula. Zvisingabviri kuvanhu, kuna Mwari zvinobvira. Osa akanetsika so tsaparo pane mutora kai mato nyasha dzaMwari dzina basa neplace. Jesu aberekerwa mudanga maWiseman akauya negold, vakaberekera muzvipatara vana vakateerwa chidambo rwamusoro. Nyasha dzaMwari dzine nzvimbo padzinoshandira upenyu hwako panzvimbo. Asi grace dzekuti grace is a lifestyle, upenyu hunotoraramika. Grace itori price tag imani. One day ndakaenda kutenga kitchen chairs Westgate, dining chairs. So aita 1000 years. So ndakapinda aitengesa kuti ndokubva pastor wangu urikudaidira kudawo machairs, ndaitoda waiwa 1000 zvinonzi aiwa kana muri i6 kana muri mukatoreka price uneka muka mari vanoti kana muri kafowa kana muri kavisu. Ndoba chimuzi kana muri ni manja asi mna mtoko inyasha. Kristo na wanda. Zikabiswa. Hapana kana muri ni kauze kwa. Kaizu. Anakunyana mtu wa dini. So I've seen the grace of God. But not just a ticket. There was poison in the pot, and there was famine in the land. Death was all over. Hapana pekutizira. But vanhu vakararama. Rahab vakawari wa favor. Vanhu vaJeriko vakafa vese kukasara one chifeve. Kurati Mwari kana vada chifeve chirorwa vanouraya mawitness. Imagine dai avanombowa varipo. Vainopinda kunoratsana kundabvunza. Kana masvika munzvimbo kundabvunza. Notakura nezvimwe. Silence of the West. Mwari ngakuinyasha zvenge izvozvo. Wese asikane progress yako Mwari
kumunyararisa. There was a tape in the pot. And you know the Rab, I got up a mazero fashion. Rab, I took up a mazero for Doba, I took up a mazero fashion. Joshua 2:15, I got up a mazero papa. Chakawondo Muhammad 0. Doawondo Muka. But Rab survived. I papa no moka. Nyasha zikakubata. Auchinje location. What if location in on Zaite? You can still survive. Last testimony got a pass. That testimony was about grace. Time you COVID match. Whatever COVID, somebody I can follow that you have to wash. Mandaida, no vas into Sabandini. Total stranger. It's 70th Adventist testimony that so. Ndaenda kwa ndo vanita. Ndoko name chipani zapa rota. I passed through one day. My parents akuchina mvura makabata mlero on side nation. Dedication here yakadikira zvakanaka. Saka muno COVID I know to anasungana nebudi I just want to help you with COVID. Ndoko vati I want to put you on salary for the whole year. Whatever COVID. The man who owns the bank owns the metropolitan area. And the doctor no kamshini. He phoned me no van shit. No, but for this whole year COVID since I want you to be on salary. I see Maria Kupari from the Iowa. Upon us, they walk God. Every man for that. This one, the other one, this one wants Nyasha's Baba, so no pain. Who don't find why you suffer from? Nyasha zikalogeta upenyu wako mwenye inonza aite unaiti wa mushi. Grace is so powerful, very stable in my situation. Muru unzu kaji kwa unauraya wakati wakati supupura mtitakarana mataji kwa mwenye wote. Yeti muri wo une nikoje kunzi mukauja uri poisonous unauraya wawe testimony yao ili panichi unauraya tunapata katu wana best me. You need grace in every situation. Situation inonza aite nyashatika sende paipa unokupura kuna baba mwana unati mrumaka kano ngwara laisha akazoka back to life akanzimbo pa testimony mchecha atanga mtenda hondo tuhonya yakaita basa yakauya omwe tuchima kuti hondo ikauya tunopera iyi ndopa akasimuka ma problems ari kunopedzera on your side kana grace dziri pamusoro peupenyu hwako dai mwari atiwanira nyasha Mama situations are beyond your control. Famine in the land, death in the pot, nowhere to go. While must you show your thoughts? May the grace of God help you out. I don't know to change our generation. Drugs, life in a corner. No option in India, maybe because everything because the Manavashan did a very one work after my sister doctors and don't believe the foot into drugs. But in order to lead the people chaka show on the nyasha zamari. God will see you through. Drug are not grace ayo, ane grace in Jehovah. Ane favor le life yako, ane fungo kanaka concerning your future in Jehovah. Introduce flour in the pot. It's a shock or a situation you put the roof, and you will know that Jesus is life. The guiding matter, Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your favor. In the mighty name of Jesus, amen. The guy in the marriage group, the father down for the song, and then but it was we have Dash was the first to get a random Dash. God bless you. Amen.